Right, makadiko muri Zimbabwe kumatimane nyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJT1. Nasi ndapinda inini muma avenue kusakubva maMutare ndashanyira inini mukoma Lloyd Chikonzo ndo pandiri nasi panapa. Mukoma Lloyd wanoita project yetsuro, wanopfuya tsuro, wanochengeta tsuro. Saka zvandisunda zvandipusha kuti ndinge ndichisvika panapa. Toda kunzwa kuti wanombozvifambisa sei, wakazvitanga sei, ko iwo wacho wachipfuya tsuro wari kumbobva kupi, wari kuendepi. Zvese izvozvo tichazviwana muhurukuro yandichange ndichiita nawo. Right, mukoma Lloyd makadi munofara here mukoma wangu? Tinofara zvedu, aiwa tinotenda nekusvikawo kwataita panapa nasi. Zvinotendwa izvozvo. Right, panapa mukoma Lloyd ndiri kutarisa inini ndiri kuona mune tsuro dzamunochengeta. Ndoda kuti munditaurire kuti imimi muzotange kuita pfungwa yekuchengeta tsuro. Zvakafamba sei kuti muzotange kuita project yetsuro? Munoziva mukoma wangu, nyaya yakaitika ndeyekuti project yetsuro yakabva mukushanyirwa kwetakaitawo neimwe non-governmental organization yainzi Practical Action. Practical Action yakauya Musakubva ine chinangwa chekuti igadzirise ukama hwemaresidents ne-council management. Nekuti panonga panga pasina kunyatsojeka kuti ndiani council ndiani. So nyaya yakaitika ndeyekuti paidonzerwa namasimba. Sekuona kwedu panga pasina kutsanangurwa zvakakwana kuti vanhu vazive kuti no, chinonzonzi council ichi i-combination ye-council management, vashandi ve-council nema-residents, ma-stakeholders. Ma-residents as ma-stakeholders. Saka nyaya iripo nema-business community futi itorimo mupati ye-council. Now nyaya yakaitika vauya vagadzurusa, pakaitika hurukuro dzakawanda, pakaitika ma-workshops akawanda. Paitoitwa tanga titoriwo ma-facilitators. Takatrainwa sema-facilitators muproject iyi. Saka project iyi yakanga ichibata Musakubva chete. KuHararewo kwanga kuine ku-Epworth. Vakanobatawo ku-Epworth. Saka taiita ma-projects akada kufanana. Naizvozvo mukubudikidza nekuenderera mberi kweproject iyi ndakanotsarudzwawo kuita chairman we this community we community development ye Sakubva yese. I was the chairman. Ndiri chairman kudaro takainoita ma-projects takazi choose ma-projects emungaita kuti tikuimpawei mungawo muine chamunoita mucommunity menyu chinokubatsirai nekubatsira community yenyu at large. Saka patakachuza ma-projects maviri pakabuda ye-brick molding ne-waste management, nekuti tiri mulocation munowanda marara. Mamwene anotozi marara anowa iwo itori mari kune dzimwe nzvimbo. Saka takanobuditsa ye-waste management ne-brick molding ndo dzakapasa ipapo, ndo dzatakaenderera mberi nadzo dzikasponswa ne-Practical Action iyoyi. Right, aiwa tinotenda zvikuru. Saka mabva ipapapo ndo pamakabva matanga project yetsuro? Zvina kuenda saizvozvo kuti ndakabva ndatanga project yetsuro. Mazwa ndataura nezvema-projects maviri. Ndizvozvo ndatsarudzwa kuita chairman. Ndakaoneka kuzi no, ndiri kushanda zvakanaka nevanhu vese vemusakubva community by then. Ndikachuzwa kuti kwanga kuine exchange program yaida kuendwa kuKenya. Kuti ainonosangana tichionawo ma-projects anoita ikoko, ivo vozouyawo kunoonawo ma-projects etinoita kuno. Naizvozvo pakanga pari kudikanwa vanhu 3 anova housing director weMutare, Mutare housing director, aiwa wamapurisa. Poita wema-cooperatives, wema-housing cooperatives. Paiva paina vaizi vanonzi comrade makukanganwa zita racho, vanonzi Babaduru. Babaduru ndiye chairman wema-cooperatives.
muZimbabwe munomu mese. Saka akabva aita mukana kuti tiende tiri takabva taita mukana kuti tiende tiri vatatu kubva muno maMutare. Kwepo kwakavhoveko kuti saka timu yakaenda kuKenya tanga tiri 10. Okay. Taenda kuKenya takanofambira nzvimbo matowns 3. Takasvikira muNairobi tikangotendererawo muNairobi manga musina activity yakanyanya yecommunity because taida kuti tibude kumalocations. Saka takaenda kunonzi kuKitale ndo second largest city yawo. Okay. kuKitale takanoona mamwe nemalocations ndo kune location yanga ine maprojects aiitwa nemacommunities eikoko. Kwanga kuine vegetables. Kurima mavegetables. Alright. Zvasiyana nemaitiro etinoita kuno. kuKenya kune dambudziko havasisina land. Alright. Kune dambudziko reland. Okay. So community yese takatoona vaiita project yemavegetable vangwa ine mibhedha 3 yemuriwo yechizi ndo community project. Alright. Koita kune dambudziko remvura. Saka vaishandisa marata. Alright. Mazeng kugadzira kuti vabate mvura. Water harvesting. Okay. Voizotengesa mvura iyi tongoti equivalent ku US zvekuma 25 cents per bucket. Alright. Per 20 liters. Saka zvakanyanya kundibata stereki. Isusu tine got vast of land. Tine pfungwa takadzidza. Tine freedom. Right. Munyika medu. Asi hey hapana chatiri kuita. Ndizvozvo. Taifanira kutonga tichiita zvikuru. Saka it came as a challenge to me kuti no tinofanira kuita zvinhu zvakati kureiwo kupfuura avava kudarika ava. Though maprojects etanga taenda tichiti tiri kutoita edu anga katokurisa kutodarika avo. Alright. Asi zvakabva zvazototi ndipa challenge futi yekuti no tinotoita zvakawanda kupfuura izvozvo. Right. Imagine mukoma toenda mune imwe town yacho iri mberi inonzi Kisumu. Vanga vaine kaproject kekuti Chitubu Oasis. Kwakuchiwakira. Right. Kwakugadzira ka tape. Mvura yotobuda. Votengesa mvura. Mona. Nemabohozi tu anga abva kutsererwa. Aida kutengesa mvura. Mona. Saka hey zvakabva ndiriko mukoma wangu ndakabuda misodzi kudai so ndichiona kutambura kuri kuita vamwe vanhu. Ndaisomboti ndiri murombo ndiri munomu mana ndamana maZimbabwenzi takasara ndiri kure tiri varombo ndokurarama munatisho nokuti hatizivi muraramiro uri kuita vamwe kuseri. Ndizvozvo. Saka tototi akomana zvino zviri kushata munyika. Whereas inyaya yekuti isusu hatisi ruzivo kuti kutori nevari wesi kupfuura isusu. maZimbabwenzi chedu chendakatoona chakangotikoshera mukana opportunity tikangowaniswa opportunity tatoenda. Saka naizvozvo ndakabva ndati kudzoka kumba kwakanaka. Takaita hedu 2 weeks ikoko asi zvakatondipusha kuti ndifunga kuti dai tatodzoka nhasi chaiko ndotonoita zvimwe zvinhu zvendatoona maopportunity etaigarira pasi ndechitoti no hazvina basa kuti zvine basa. Ndizvozvo. Ndo muitiro wazvakaita. Tadzoka kuZimbabwe. Ndichingosvika ndakabva ndatanga kufunga outside the box kuti chiche ndingaitira community yangu. Asi ndopepepe takabva tatoti okay paproject yetiri kuita iyi yezvidhina iyi ko nhai tikabva tati chisezvo vanhu vazhinji vasina dzimba vari kuloja ko tikabva tagadzira housing cooperative. Takagadzira housing cooperative. Tikaenda kumaworkshops aidikanwa taidzidziswa kuti cooperative inoshanda sei. Tikabudirira tikaregister cooperative yedu ku government. Yakangomira yakadaro tinayo cooperative.
asi pane zvakazongo zvimhinga mpini zvakaitika zvakaita kuti macooperatives munyika yese ambomiswa nekuti kwanga kwane aizi mabogus cooperatives aidyira vanhu mari. Zvino isusu tanga tazvitorera pakuti tiri kuforoma zvidhina zvedu tobva tadini tagadzira housing cooperative yedu zvidhina zvedu tobva tavaka dzimba dzedu ndizvozvo mona ndo dzanga dzavungwa dzedu kubudikidza nekuona magariro etanga vanga vari kuita vamweni vanhu kupi kukinya uko aiwa tinotenda zvikuru. Saka ngatichitarisei isisu panyaya yetsuro tabva pamakazotanga tsuro makazoita sei makadzitanga muri secooperative here kana kuti tsuro makadzitanga mega zvakafamba sei patsuro? Ndine urombo pakutaura izvi. Ndakazodzidza chimwe chinhu muZimbabwe muno tine dambudziko ndofunga mukazvitarisa chinhu chinozi cooperative achibatwi zvakanaka muZimbabwe munomu. Tine dambudziko rekuti cooperative inothriva pachina fanda wacho chete munhu ari kuisponsor fanda akangobva project yatofa pari kudhonzerwana apa uyu uri kuti no ruona simba ndini ndiri kunyanya kushanda uyu kuti aiwa ngashandai ndongoda mafurutsi chete saka project yakabva yafa. Yezvidhina zvese nechi newaste management zvakatongofa zvakadaro. Inini sachairman ndakasara ndichimboshanda pazvidhina zviyazve ndazoona kuti zvakundiremera kuti ndigoje kugadzira mabricks ndega takasara tiri about 3 tobva tatoona kuti hazvichaiti baizvi zvakurema tobva tatodino tobva tasiya nenyaya yekuti ivhu kwetinoritora kwacho futi kwanga kwava kure saka takabva tatongosiyawo zvakadaro zveprojekti ndobva ndachichiti handingagari zvenini ndiri kudini ndiri kuona chinhu chese chendinoona chisina kumira zvakanaka muarea mangu chinoita sechiteiwa kwandiri. Kana munoziva ukateiwa ndiwo unorwadziwa wega ndiwo unofanira uchibvisa chiteiwa chacho ndizvozvo. Naizvozvo ndakabva ndachiti nezvendakaonako nezvendiri kuona mucommunity mangu ndofanira kuita zvikuru. Ndopendakakumbirawo hanzvadzi yangu Tsuro yakandipa tsuro 2. Unfortunately imweni yacho yakangosvika yobva yatongofa musi wacho ndasara ne1. Ndakagara kwekanguva sezvo ndandisina munhu wendaiziva aichengeta tsuro around. Saka ndazongoona umwe munhu aidawo imbwa ndandine imbwa yandanga ndinayo akati ndino imbwa yangu ndinodawo dini kuti ibreedwe. Saka mungandibatsira. Saka vautona mune katsuro kamwe kanga kari mukeji saka ukatsuro unokadii kari kega. Ndati ndakatongoipiwa nehanzvadzi dzangu kuti nditange project ino ndirusha ndoone pi mukono zvikazi uya utore mukono uriko kumba kwangu ndokutanga kwendakaita patsuro. Saka ndakatanga ne1. Makatanga ne1 ndobva ndakumbira yechi2 ndobva dzazvara. Fortunately yakanozvara vana 8. Tsuro inozvara average of vana 8 yabva yandizvarira vana 8 asi yakanozvara vakadzi vese 8 saka ndaine vakadzi vangani 9 namai wacho vana 8 namai wacho wechi9 dzakararama dzese munyasha. Munoona kutanga kuda kupfuma zvekunoita dzakura tsuro dzinongotora at least 3.5 months yatomachuwa. So ndakabva ndazonokumbira futi mukono kusevhisa hadzi dziya wanike danga ratokura wena zvikwere zvato zvishoma ndakutotanga kuexpanda ndotanga ndichidya ini wanike nenyaya yekufunga kuti no ndine vamwe vangu vaya zvendanga ndiri kufungira ndakutotanga kudzitengesa paya. Tsuro inoita chi $10 1. Saka kana ndine tsuro almost 10 dzekutanga 10 idzi dzikazvara dzese vana 8 zvakureva kuti ndine kupera kwemwedzi ndine vana vangani 80. ratodanga yato project yakura semhuri. Saka ndo mutangiro wendakaita patsuro. Saka tsuro dzenyu dzakazowanda kusvika panhamba yamunokwanisa kuwerenga here kana kuti minge musingachatokwanisi kuiwerenga? Mukoma wangu tsuro idzidzi
chakatokosha patsuro makeji. Alright. Tsuro dzacho hadzina basa nekuti dzinotsotsonya. Alright. Saka patsuro idzidzi ndakakwanisa kuti ndichengete mabreeders andinoti mabreeders. Ndine mabreeders anosvika 40. Okay. 40 tsuro idzidzidzi. Hadzi chete. Mameozi angorichi at least 10. Alright. Okay. Saka pa 40 tsuro ndikadzipa mikono dzese mwedzi 1 imwe ichizvara vana 8 zviri kureva kuti 40 times 8 which is 320 320 vana within a month anonga atorumurwa yakutoda futi mukono. Okay. Toti zvakureva kuti pagore yakuzvara vana kangani ka6. Okay. Ka6 times 320 yakunobuda 1920. Muri kuona here kuti tava papi? Right. 1920 kuriti kutengesa imwe iti $10 panobuda mari yakawanda. Komana yatowanda yo panobuda mari. Zvakureva kuti chishuwo changu chekudini chekuonawo community yangu chazadzikiswa. Ainyasha dzaMwari izvo zvanga kusitongori kungwara kwangu ba inyasha dzaMwari chokwadi. Saka ngatitarisei isisu machengeta tsuro dzenyu dzawanda saizvozvo chii chamakaita munharaunda makagara plus pamakaita tsuro dzenyu pane here munhu akakuona yakati murume uyu ari kuita zvakanaka regai timubatsirewo pane zvinodiwa kana chikafu kana chichi ameno zvakamira sei pane akakubatsira here kana kuti makapusha mega kusvika pamakasvika? Rwendo rwanga rwakati omei nekuti hapana kana munhu 1 akakwanisa kundipa rubatsiro tichirevera panyaya yechikafu kana kuti kugadzirisa macages. Hapana, ndakangozvitanga ndichishandisa material iri cheap yendaingowana. Tora zvimasimbi zvemafiriji zvemukati memafiriji ndichiisa mechizvitarisa ndizvo zvemunoona zvimasimbi zvemafiriji ndozviisira pasi sadza kuti zviri porous zvokuti weight inodzika pasi nhoko dzinodzika pasi. Alright. Imo munongoramba muri clean. Okay. Sezvo makaita izvi. Alright. Aiwa, ndinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. Right, ngatitarisei imimi ndanzwa mukutsanangura kwenyu muchitaura kuti maitarisawo munharaunda mamugere kuti makamira sei. Maita project yenyu yetsuro pane here rubatsiro rwamakaitawo munharaunda menyu mamakagara maringe nemamiriro ezvinhu? Chokwadi. Ndo pendambotaura paya kuti anorwadziwa nechiteiwa ndiye ane chiteiwa chacho chiri muziso make. And ndiye anokwanisawo chibvisa chabva zvareruka. Right. Ziso rakunyatsa kuona zvakanaka. Naizvozvo ndakangoti ndichifamba ndichiona rugaro rwedu munharaunda ndakaona pane flat riri tichipinda muSakubva ndo flat retinotarisana naro ndo welcome to Sakubva iyoyo. Alright. Panozi pachimoyo flats. Flat ranga risingachatarisiki. Mawindo ese anga kazara macardbox nemasaga kuvhara. Saka takaona kuti ndakabva ndateiwa nechiteiwa ichocho. Okay. Saka naizvozvo ndakaenda paflat iroro. Ndobva ndatanga kutaura nevanhu varipo kuti ngatimboonesana panyaya yeugaro hwedu panapo rwakamira sei. Ndakatora nguva kuti ndiexplain kuti vanhu vandizwisise. Okay. Kuti vanzwe kuti tisu tinokwanisa tine ruoko rwetinokwanisa kuita pakugadzirisa ugaro hwedu. Saka ndakavaudza kuti tinokwanisa secommunity kugadzirisa mamawindo kuti zvimire zvakanaka. Saka vanhu vakabvumira kuti kana mati imimi zvinoita tinoizviita sei. Ndikati onaika inini ndine kaproject kangu kari kumboko. Sezvo tisati tava nasponsor munhu wese tati ikodzero yedu kugadzirisa zvinhu zviri munharaunda medu ndezvedu zvese. Saka building rineri harizi rire yemunoti council iyaiya. Alright. Yemunoti council kutaura council management.
ibuilding redu isu vagari varimo tisu varidzi vebuilding iro. Saka zvakatikoshera kuti tirigadzirise. Vanhu ukamubvunza munhu waiti ukabvunza munhu ari pachimwefulats tunogara kupi tiri kuworkshop kwetaimboenda aitonyepa kuti ndinogara kuyevo kugreen side kuda kuedza kutiza panzvimbo nekuti panonga pakadini pasina kumira zvakanaka. Saka tikatogadzira kalitrum murambi kedu pachimwefulats panapa tochinja face yechimwefulats. Tichipinda Musakubva kuti inozi chii chimwefulats yakatarisika zvakanaka. Saka ndo pacho patakabva ndachiti inini ndokwanisa kukubatsirai chigadzirai committee. Vagadzirai committee maringe nekugona kwavo kutungamirana panzvimbo ipapo. Vakagadzira committee yavo isinei nezvematongerwo enyika. Vakagadzira vakabudirira. Ndikachichiti inini zvendava kuita ndezvokuti ndichatengesa tsuro dzangu. Ndikatengesa tsuro ndotenga mawindo mawindo panes nepati. Imimiwo juti renyu nekuti tese tiri kuita kapa. Imimi muchabhadhara munhu anogadzira mawindo. Pane ka sense of ownership kana mukanga maitawo. Mukaona rupanya windo muti aiwa takaisa mari yedu apa. Zvinochengeteka zvinhu zvedu tikadaro. Saka ndozvitakaita. Takabva tatanga kugadzira tichiti atidarikiriba tobva panumber 1 kusvika kunumber 45 door by door tichidini tichigadzira mawindo. Ndozvitakaita mukoma wangu. Aiwa, tinotenda zvikuru nepfungwa dzakanaka dzekuti kana munhu uchinge waita chinhu chako chinozobatsirawo weruzhinji. Tiri ipapo takuda kutarisa patiri nhasi ringava dambudziko ripi ramuinaro ndekuti ndikutarisa panapa ndikuona kuti nzvimbo yenyu inogona kuita diki pakuchengeta tsuro. Tsuro idzi tiri ipapo zvakare makazongoita project yetsuro here nekuti mukutarisa kwandiri kuita panapa ndikuona pane madaksi, pane huku, pane matoki, pane hanga, pane zvakasiyana, pane imbwa, pane zvakasiyana siyana. Saka zvakafamba seya? Naizvozvo ndiri pakuchengeta tsuro. Munoziva zvimwe Mwari unongotiratidza. Isusu chedu kungotera kungosumudza tsoka techifamba, asi Mwari ndiye anonga achitinongedzera. Pakaitawo huku imwe estray hen yakangomuka iri pamba ichidya chikafu chinodonha pasi petsuro dzinonga dzindaichengeta pasi pezvikwere. Ndindamudza kuti zviri porasi zoti tsvina inodzika pasi netumwe tuchikafu tunodzika pasi. Saka huku yakabva yatotanga kuya kudya chikafu chiya. Yanga yatorasikawo huku iyo. Ndikati huku iri huku inotodyawo zvinhu izvi iri kutorarama ndozviyatowinga panapa. Ko ndikachengeta dzangu huku. Ndobva ndachichiti ndobva ndatenga jongwe sezvo yanga iri tseketsa iyi yashaya muridzi. Ndobva ndatsvaga tseketsa jongwe dzawambiri paya. Dzakagara kwenguva. Ndobva ndachiti mirai ndiwedzere dzangu tseketsa dzinoti inini kwete yakauya yega. Aiwa yakauya yega. Ndakanga ndiri kutoityawo ini kuti unoziva pachiwanho chedu pane dzinorasirirwa. Saka ndangoti huku iyi handiidi bai panapa yatondiyambutsa yandionesa kuti no chengeta huku muenzi mirai ndimudzorere. Ndobva ndangomutorawo bva ndamuendesawo kupi kwakadaro uko. Pano munhu akangoti no huku iyi mirai ndiichengete kunoko. Yobva yatotorwa bva yaendwa nayo. Ndobva ndasara nedzangu mbiri. Ndobva ndatangira ipapapo. Huku dzabva dzatotangawo kuita nhiyo dzatowandisa. Yato imwe project. Zvadonedzwa netsuro zvakudyiwa nehuku. Maona cheni yacho. Ndomuitiro ndakaita pahuku. Ndiri pahuku ipapapo. Ndope ndakabva ndaona kuti maducks anoda pane type yeduck rendakaona ndakambobirwa mukoma wangu. Kune vamwe vanhu vane hunhu hwakashata. Ndakanobirwa tsuro 30 vanhu vakauya nemota pakucheka waya pakuharvesta tsuro 30. 30 dzakawanda. Ndakabirwa ipapapo mumabreeders acho hombe dzacho 30. Asi vaba
kuzvidira uku because ndati project iyi ndakaigadzirira community saka vakunoba project yecommunity yaichokwadi kusaziwa asi Mwari kunozi kupruna muti ukaopruna unodini unokurisa saka ndakaprunwa ndobva ndachichitoti aiwa ma20 pasimba ndobva ndachitoangirira kukura by then ndaakukwanisa kutoti madhadha type yedaxi rendakabva ndawana rinoti arirari manheru ronga riri mobile pakangosvika munhu rinotoaleta rinochema kusvikira munhu iyeye abvapo kana iri imbwa kusvikira yabvapo type yedhaki irorero hariwanikwi munyika munomu kazhinji muchazoriona nekufamba kwenguva aiwa ndinotenda zvikuru saka pangawa here imimi pamwe panenge ndichida kubvunza ndisati ndaenda ikoko ndatarisa matanga menyumu ndaona tsuro mumwe mune 1 mumwe mune 2 mumwe dzimwe dzakawandisa munotifambisa sei iyo breeding manje mamuri kuona mune tsuro mbiri umwe vatori pamating iwawo vatori paprocess yebreeding saka dzinogara dziri 2 kudai kwe3 days nongodzipa 3 days kumeka sure kuti paitika mating hazvirevi kuti ukaisa tsuro ukavharira tsuro mbiri mumoni dzakuto expecta kuti imweni inoresista mating saka unodzipa at least 3 days kuti dzijairirane pazoitika mating saka ndosaka muchiona dziri 2 kudai zvemuri kuona mikono inogara yega naturally haifaniri kugara neumwe mukono panoviwa kana michitoda tozviita mubva matoona kuti aidhudhu chairo mirai mochibva zvatoitika mubva matoona kuti hazvimiri zvakanaka mukadzi uyu tamubvisa tamuisa uku totora uyu murume uyu tamutora munomu uyu mukono uyu tamutora uyu tomuisa munomu mune umwe mukono akomana onai hondo ichabuda apa varume vawirawo chii chinoitika kana uchigara vakadai muri kuona zvakutoitika ihondoka iyo ndo zvazvinoita izvozvo saka dzinotosvika pakuurayana saka mikono haidini haigarisani anogara ari ega ko hadzi dzacho hadzi dzinogarisana handiti maona taisa iyi hadzi imwe yaya mune runyararo hamuna hondo saka zvinonyanya kuitika kuvarume ukoko havadi kusheya danga ndo saka dzichigara dzakadai so asi zvinongoitika kwe3 days after 3 days ndakutodzibudisa mikono yakutogara iri yega aiwa ndinotenda saka kusvika patasvika nhasi kune vamwe vanhu vari kukuona vanobva vafarira chirongwa vanogona kuti ini ndine nzvimbo yakanaka yekuti yakakura yekuti mukwanise kuchengetera tsuro kana kuti imimi mungade here nzvimbo yakakura kudarika inoi chishuviro changu ndaimboti pana munhu anondikoshera zvakanyanya anova our resident minister wedu anonzi Wamugadza akauya pano aonawo achifambira akaona ndichiita project inei akanzwa kufara akati iwe uri kuita project yetsuro project yakanaka iyi asi space yako ichi idiki masimba ndo mashoma handinawo izvozvi handina hangu masimba ekuti ndingakupa pekudini pekuitira tsuro nekuti anga asati wa resident minister zvitori about 8 years kubva kumashuro saka muri kuona zvinoita Mwari our resident minister ndofunga masimba anawo manje sezvo wakabva kungopinda paresident minister handisati ndawaendera zvangu zvototi vatori nemapiki aitotorawo tsuro dzino panapa ndichitomboapawo dzimwe dzekudya kuti izwai munakiro unoita tsuro saka izvozvizvi ndaanewo mukana wekuti pamwe anga ndinzwawo ndikaendera ndikati ndofunga masimba aya pamwe maakukwanisa kukumbirawo kuvakuru kuti ndiwanewo kaploti hako ndongodai at least
3 to 5 hectares badzi chete dzekuti uku ndechichengeta uku ndechirima chikafu chadzo nekuti hamundifani kubudisa mari yekutenga chikafu zvinofanirwa kutenderera ipapapo. Muri kuona zvawanda zvinoda chikafu. Inoi ndakabva ndazongonowirirana nekanso. Munoona kanso yedu yakanaka. Tinoti kanso management yedu yakanaka. Under community service department irapa pedu pakanso rapa vakabva vati no uri kuita zvakanaka iwewe. Taona mafruits eproject dzako wakagadzira mawindo apa. Apa uri kunyatsa kuchengeta nemanowa tinotopawo macommunity vari kuitawo zvemagarden vese vemuloka munoma ndinoapa ndiwatengeseri. Saka vabva vachiti iwewe une kodzero yekuti tikupinze yaanoti community based CBOs, community based organization. Saka ndiri member ye community based organization ye council iri under council. So with that vanotitora vachitiendesawo kumashow hande chitomboita kutowina chako anotozviziva anotoziva kuti kuna Mr. Rabbit. Kana vati in short vanonditi ndiri weSakubva backyard butchery. Nekuti hai nyama torima nyama tsuro huku madhadha hanga zvese. Saka vanhu vanoda kutenga vanoita sei? Vanouya here muchivatengesera? Vanoda kutenga tinovatengesera. Asi hatingotengesi kunga tiri kutengesa madomasi. Tine nguva yekuharvesta. Nenguva project haingoranwi zvisina direction. Unofanirwa kuplana uruda kuenda kupi neproject. Saka tine nguva yetinodini yetinobreeda, tine nguva yetinoharvesta. Taharvesta tatoplana kuti mari yacho tiroda kuiisa papi. Techiita project tine muono yetinonga tichifanirwa kunge tichiisa pamberi. Mari yeproject haisiri yekudya. Inopera project kana kuti haikuri. Aiwa ndinotenda. Pane vamwe vanoda kukubatai makasununguka here kuwapa namba dzenyu? Pane vamwe vanenge vafarira chirongwa vanoda kuzokubatai imeni? Ichokwadi. Namba dzangu dzefoni dzinoti idzo 0777 96 2959 kana kuti 0778 177082. Aiwa. Ipapo muchitori ipapo. Ndakabva ndawana ruzivo rwakawandisa zvekuti ndinotrena vanhu kuchengeta tsuro. Ndinototrena. Handingotreni chete. Ndinosapota. Ndamuudza kuti ndikaona chiteiwa muziso mangu ndini ndinokodzero kuchibvisa nokuti chinonga chichirwadza ini. Nditori nevamwe maexamples. Nditori neumwe mwana so wandaiona mai wake wechirarama nekutwara dengu vechinotengesa chibage mujumbuya kuti aendese mwana kuchikoro. Mwana yeye ndakamupa tsuro 2 ndikati ndedzangu. Zviya zvematalents zvemubhaibheri zviyazi. Ndakamupa tsuro 2 ndikati chengeta tsuro idzi. Tsuro idzi dzichawanda. Dzawanda ndo pachabva mari yako yekudini yekuchikoro. Haufaniri kubhadharirwa fees nani namai nemari yekutakura dengu. Saka izvozvi mwana yeye atone tsuro dzakusvika 25. Saka by next year utanga next year form 4 unofanirwa kuzvibhadharira fees zvese neexam fees yake. Ende haaziri ega ndichada kuzviitira kune vana vakawanda. Vese ndinoona kuti ane dambudziko uyu munhu yaanonga ari kutambudzika. Whether munhu mukuru kana ndokwanisa kungomupa project ndamupa huku 2 ndizvozvo ndedzangu. Iwe odini ndokuti awe nesimba rekuti ngapabarwe dzanguwo dziwande. Aiwa tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Saka panapa ndichibva panapa rege ndakuda kuti ndimboende kuhuku mumbondonditsanangudzirawo kuti huku dzakamera sei. Pane nembwa futi, mune imbwa futi tinoda kusvika kwese. Saka toda kuti tikabva panapa tomboenda kuhuku mombotiratidza huku dzenyu zvakamira sei, munodzichengeta sei, zvakadii. Tinodaira kuti patsuro apa tabata nemo kusvika patasvika nhasi. Saka izvozvi ngatimboendei kuhuku timbondoone kuti zvakamira sei. Zvakanaka mukomo.